Nyama yetu $2 hiyo hii. Mtoto anaungane papa. Mchona me wakafika sketi ni madodododo ya varizo iwa warapa wane grea. Watenga nyama yawe $2. Saka wapu waine bonzo. Saka waru kujamuka kutaewa nyama ya itendunye yakaunganiza wani papa. Awa mata wani magrasa ndo watora nyama yachu. Wakekanda pa president mata adisikubhadhara nyama iyi kana imimi musina kuya nemurume unowa asikubhadhara nyama iyo iyi fano ibva ipapo vari kubvunza kuti nyama yatengwa ine bhonzo inozoka kumba here. Anenge ari mukadzi wako wamutuma nyama ine bhonzo, nyama handiti steak uyobva yauya ine bhonzo. Kolinza ukuthi asekho sonokucathunana unyane lapha. Hathi sesekwe tobude here. I love you, miss. Kamwe kamwana kari kutontorera zvekupenga ikaka panyama yevanhu yepondo. Timozwa nyama yepondo kamata kemunhu mweze. Ninzi kutaura ndonzi Bolinja. Ndo zita rangu. Iyi nickname yo zita rangu reberwa nonzi Tapuwa Makombe. Ndini mukomana anotorawo mamwe mavhidhiyo kumbari kunoku tichibudisa vanhu vese vekuma streets pasvikwa nasister Nyado pachinopindurwa naMad Minutes. Listen carefully. Vari kutukana muri kuvanzwa kana? Nzwa mukuru anzida kuona mai vako. Ndambuya vari kutaurwa izvozvo nzida kuona mai vako. Iri pakati kedi waiti iri kumakoti. Ndechoidawo kedi pabala iri. Ndeidawo kai. Ndoda pengene mauta pepe. Iwe. Awa tiri kumbare zvedu takatandara nenyaya nyama yepondo iyi. Ndo yakamisa vanhu nyama yepondo. Simunyaza ubuda zishadana digyo mfare pepape tseke pepape tseke. Shit. Sasa kwa slaughter jet. Hivi. Hiyo. Ni waiti kai. Hata kangirwa nyama yepondo ngaye. Wata mafaniza ichibaba kacha kamera nayo pasati pawe.
Ari kari mawani. Kanga metro ape pondo yako kani. Kanga metro. Ndikanga metro ndifonjera. Wakafitana sene iri pamberi pacho neblu nemaglasi. Iri maglasi pamberi zvakafitana se. Iri kutaurisa. Alongside Mark G for the session. Nyama ndikutoona yakuteseswa vanhu kuratidza kuti nyama yakutodyiwa kai. Apa nyama $2 ame vakamirira nyama yava yakudyiwa nekamukomana kafika heta kepa South Africa ako kabata crosh notamba nako kamfesika kanozi McDonald Mutua. Ava mai vakapfeka dress vakabata mafoni ava ndeve pana third vamira paseti pagiant and black way asina rasta ndeve pana third vavazoteerera nyaya yenyama. Vamwe vacho vari kuseka ndodanana nava vane mwana ndiye mukadzi wangu mwana iye ndiye wangu iye. Kuti amai ava kuedza kusveterwa nagiant ava kuti vangopiwa pondo yacho vaonoti vangarowe sini here. Ipo sini rinofana kurohwa kana kuti tikazoti pondo yashanda. Pondo yemari yakawanda kakumana. Tikasiya mari yakawanda ichienda chingoti munhu angoenda nemari aiwa hazvibudi hazvibudi. Tichiona uya nebhacha adhonzwa ndo pana third achikora paopposite pedu apa paseri apa pana third. Ava ndo amai vatenga nyama yave nemabhonzi vakamira narasta. Uyu mufana ari pasaita nehete uyu ndo paSouth Africa. Ava amai vane blue ava ndo vagocha nyama yemunhu. Ava newhite ava pavharo ava vari kubudikira uku ava vari kutaura. Vane musikane vane jini vese vane majini vari vesa. Ava sesa vane tinta vana giant vakamira vari kutaura naye. Ava vakagara uku vane red vari pagasa. Koma vari kugadzisa trouser tisinavo panapo vabatwe mavhidhiyo futi ivava. But iyo empress iyo yakabereka mwana ndiye yangu iyo bwedzi rangu siyane nayo zvenyu maiziya. Nyama inonetsa. Mungamboipatwa nyama karipi but ari kutoenzewa nyama yake pabucha hazvidi mukomono bucha anzorere nyama hazviti. Saka zvimwe zvacho tinofana kuti tichiona so kuti ava vakabata mauya vanga varipo bvira patanga nyaya.